Ndinonzi Mambo Bushu, tembo mubaiwa. Ndinoraramira ndiri nzvimbo yeShamva district. Tine madzimambo mana kuShamva district. Anove Mambo Bushu, Mambo Nyamaropa, Mambo Mutumba naMambo Madziva. Isusu tese madzimambo takaona zvakakodzera kuti dare redu isusu rive richishandiswa futi zviriko mazuva ano amunoti makamera. Tichiburisa nhau dzedu dzatinoita kana matongero atinoita mumatare medu, nokuti takaona kuti tiri kusara mashure mukutengesa matare edu kana kuti vanhu vaone basa rinoita madzimambo mukati menyika dzavanogara. Taiti takatonga nyaya dzimwe dzenguva kana yakuzodzoka kudare yakuitiswa appeal, munhu anokurambira kuti mambo musi uyu hamsizvo zvamakataura. Saka takaona zvakanga zvakakodzera kuti tishande nevanhu vane zvivhitivhiti vatibatsire kuti nyaya dzedu dzibude zvakanaka, uyezve mamwe madzimambo adzidze dzimwe tsika dzakanakawo dzinenge dzichiitwa nemamwe madzimambo. Saka Shamva district ndo zvatakaitawo kuti nyika yedu kati nzvimbo yedu yedistrict yedu yeShamva ibudewo mune dzimwe nzvimbo, vanhu vaone matongero edu netsika dzedu dzatinoita mukati menzvimbo dzedu dzatinoraramira. Kamuti dare renyu riri kuti vavhichwa zvazvinoratidza kuti vanhu vanokwanisa kutongwa vachitori kudzimba dzavo vachishandisa masaisai. Taimbozviita izvozvo, takamboda kuzviedza, asi takaona tine dambudziko rokuti nzvimbo yatinogara isusu haina masaisai akakwana. Saka takazongoti ngatichishandisai makamera mukati menzvimbo dzedu. Kasi patakanga tichitangisa, nokuti munzvimbo medu mumatare medu takaona tine dambudziko renzvimbo yedu yeShamva district, dambudziko rokurodzwa kwevana. Chakatipa kuti tipedzisire takuisa kana kuti tishandise zvivhitivhiti inhau yenyaya dzaiitika munzvimbo dzedu dzekurodzwa kana kuroora kwevana vasati vasvika zera. Saka tikada kushambadza kuti tidhinaunze tsika iyi, kuipa kwayo mukati menyika, kuti nyika izvi ndizvo zviri kuitika munyika medu, kasi isusu taidhinaunza. Taane mabylaws ende tiri kutonga nyaya dzedu sezvakadai, tikaisa mitemo inogavhena nzvimbo yedu kana tinochengetedza vana vedu, ine mitongo yayo inorema inokuti nyaya idzi dzipere mukati menharaunda. Asiwo veruzhinji vari kuzvigamuchira here kuti mudare munge muine makamera pavanenge vachitongwa? Zvinonetsa. Dzimwe dzenguva ndinomboonomba masaisai ndinoendawo. Zvinonetsa kuti uzvigamuchire kune munhu anenge achitongwa, kasi zvakatinakira nokuti zvinotidzidzisawo. Tinonzwa mamwe makomenzi anobuda mune vanhu, mamwe anenge achitaura kuti mambo mareswa kutonga dai madai. Zvinotipa kuti isusu nyange nemadzimambo tichinjewo matongero edu, tinzwe zvirikutaura vamwe vanhu, kuti tigadzirise mitongo yedu yatinopa vanhu. Uyezve zvinogadzirisa matare edu kuti tiri kuabata zvakanaka here, tiri kubata vanhu vedu zvakanaka here, kuburikidzira nezvinenge zvichitaurwa nevanhu mushure vaona zvatinenge taita mumatare medu. Zvinobatsira kuti pave neumbo, uye kuti vanhu vange vachitumirawo pfungwa dzavo. Tinotenda maringe kureva kuti even kana nyaya dzeuori dzinenge dzisisipo. Dzakawanda nyaya dzinoitika, dzingave dzinobuda kuna mambo, dzingave dzinobuda kumasabhuku, zvese izvo zvinoburikidzira tinoburisa, hatina zvatinosiya. Dzimwe nyaya dzinokurumbira kunoku dzakamera sei? Kunoku ine multicultural. Tinorarama nemapurazi, tinorarama nevanhu vanoita mining. Saka nyaya dzakawanda dzinobuda munzvimbo dzedu, kutorerana navakadzi, kuroorwa kwevana vadiki vasati vasvika zera, nokuti mari yakawanda mukati mevanhu vanorarama munomu, vanokorokozwa, vanobata mari yegoridhe, vanoita zvavanoda. Saka mari iyoyo inenge yakawanda mukati mevanhu.